Tinokukanudzai wana Mhanduwe dzine nhau dzomanhoko dzozuwa ro3 mwedzi waNyamavhuvhu. Mhanduwe wana weZimbabwe ari kuchema padandemutande adoka ari kutetekewa nopasi rese vari #ZimbabweanLivesMatter. Wazhinji wano uremu pasi rese wadoka vari kutsigirawo manzwi akuti aite uremu. Bato reEFF muSouth Africa rati hurumende yeSouth Africa ipfike muzinda weZimbabwe nokuda kwokusikinya tukono kuri kuitiwa nehurumende yedu. Wati zvikasaya kuitika izvi iwo ndo wachagoita kuti zviitike. Idi tinoramba tichitenda vanhu vese vari kutsigirayo #ZimbabweanLivesMatter. Zimbabwe ndiyo nyega nyika pasi rese iri begurukota rezveutano kunyange nguva ino yokukuyiwa nodzihwa mupengo. Kubisiwa kwakaita Obhedhaya Moyo kwakasiya nyika iri begurukota rezveutano. Nyasi waMnangagwa wabva wandoisa mumwe wavo kuti ave ndiye munyori mubazi rezveutanori. Waisayo ndichiremba wemauto Jasper Chimedza, ndiye chiremba mubodziwo nyakuwarapa ipo wakajisiwa muchetura mugore ra2017. Zvipatara zvomunyika zviri kusikinya tukono nokuti zviri kuramba vanhu vanenge vahwara kuti zvivatambire. Wese ahwara ari kunzi ngaatange aongororwa kuti ari bedzihwa mupengo, izvo zvinova zvinhu zvinotora mazuva mairi zvegani. Kana watohwa kuti uri bedzihwa mupengo ndipo vanozogona chete kukutora. Izvi zvati zvaoneka pasi rese kuti zvinhu zviri kuitika. Mahatare edu aita kuzvitanika kuti vari betusvinu vari kusikinya. Hopewero naJacobho kwai wagogara mujere pokare kusvikira mutongo wavo kuti wabuditsiwe watongewo wari panze watuhwa musi wechina masikati. Izvi zvati zvaoneka pasi rese. Kupfikiwa kwakaita migwagwa nomapurisa anomauto kwauraya basa. Idi zvakanzi nawaMnangagwa vanhu vagotanga kutekaira kubva nguva dzonhanhatu dzomakuseni, asi hwiiba nekuti migwagwa yese yakandopfikiwa. Wakapfikayo vari kuda kuti munhu wese anga achiburitsa mapepa okuti ari kutekairirei. Kambani yozesa yagoseenzesiwa somombe yekukama mukaka wakakora naSydney Gata pabodzi pona Fortune Chasi gurukota rezvomwoto. Izvi waizviita nevamwe vakuru vomukambani iyi pabodzi pono dare rekutonga kambani iyi. Izvi zvabuditsiwa mumapepa abuditsiwa kuvatapiwa nhau navaSydney Gata achiti iwo waiwe ndiwo wega waiita zvokujazvo mari yokambani iyi. Idi waitowe mujaho chaiwo pakati pavo. Tolinga hedu dzopasi rese. Wabasa wanononga masamba kuKenya wagomangarira kambani yoUnilever kuti yakakonzeresa kupondana kwevanhu vachiita nomarudzi mugore ra2007 nokuda kwematorero avo vanhu pabasa. Ticharamba tichitetekera kuti kuchagobuda ikweyo. Dare rezvobumbiro romutemo romuSouth Africa rati wapwere vanofanira kubvumidziwa kuseenzesa kana kuchengeta mbanje. Heno kuti vari kuda kuti wapwerewo wagodini, nekuti pari zvino mutemo wangu uripo ungori wekuti anobatiwa nayo anobva asungiwa. Munyaya yekugumisira yanyasi, Ethiopia iri kuda kugotera upfumi hwayo hwakavikiwa kunyika dzokure. Izvi zvati upfumi hwayo hwakaikiwa hunogona kusvika mabhiriyoni ribodzi romadhora okuAmerica. Tinovashuvira tusvinu. Takadaro togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe onhau.